Regai ndikukwazisei zvakare muzuva ranhasi. Tinotenda kuti mune rugare. Ndadzoka zvakare mudzidziso yedu yekutsvaga masolutions, yekupa masolutions pamatambudziko ese atingasangane nawo mukurarama. Ndine nyaya yandinoda kuti ndipedzese yatakatanga last time. Taitaura pamusoro pe-environment. Tikatsanangura kuti chii chinonzi environment. Tikaratidzana power re-environment. Nokuti environment inogona kuendesa munhu mberi kana kudzosa kumashure. And you feed from the environment. And you feed the environment. Ukasvika mu-environment usati waona vanhu, unogona kutaura type yevanhu vari munharaunda iyoyo. Ukaenda kuDubai usati waona munhu kuDubai, unotongoziva zvakaita vanhu vari imomo, because vanofeeda from their environment. And ukaona vanhu vekuDubai vakauya kuno kana vekuAmerica vakauya kuno, unogona kuziva zvakaita America nokuda kwekuti waona vanhu. Why? America inofeeda kuvanhu vayo. So you feed from environment and you feed your environment. Saka vanhu vanotsanangura kwavari kubva, uye kwavari kubva kunotsanangura vanhu vari ikoko. Saka regai tipinde munyaya yedu. Nhasi toda kuti timbotarisa zvakare Genesis chapter number 12. Mwari vachitaura kuna Abraham kuti ibva munyika yako nekuhama dzako uende kunyika yandichakuratidza. Mwari vari kudana Abraham kuti vashande naye. Vasati vashanda naye vari kumuburitsa mu-environment. Ndava Mwari vanonzwisisa power, simba riri mu-environment, kuti murume uyu ari kufeeda kubva ku-environment and ari kufeeda environment. Saka kana ndichida kuti ndishande naye, ndofana kumuendesa mune imwe nzvimbo yaanofeeda kubva kwairi. Saka Mwari vari kutanga neshoko rekuti buda mu-environment yauri. Handigone kukugadzira, handigone kuita zvandiri kuda newe, handigone kuprovoka. Remember kuti muna Abraham maiva naAbraham. Saka Abraham haagone kubuda akafeeda mu-environment iri kufeeda Abraham. Saka Mwari vasati vaburitsa Abraham muna Abraham, vanotanga vamuburitsa mu-environment, because chiri kuda kubuda chinoda imwe environment yakasiyana ne-environment yagara iripo. Oh my God. Nhasi tichabata nokutarisa chakatikanganisa isusu kuti chirege kukanganisa vana vedu. Vazhinji zvatirizvi inyaya yemukudziro watakaitwa ma-environment atakakurira. Nevakabudirira kuti darika, zvimwe zvacho zvinobva mu-environment. Wosaka uchiona kuti veumambo vanozongoramba vari veumambo. Zvinoita sekunge zviri muropa izvo zviri mu-environment. Munhu akakurira mu-environment inemba yeumambo haazonyanya kurasika kazhinji, wosaka nokuda kwokuti akakurira muimba yaitwa zveumambo. Saka cheumambo chinodyarika maari nokuda kwokuti ari kufeeda kubva mu-environment ine cheumambo. Wosaka muchiona kuti imba imwe chete ikaita mapurisa, one akaita mupurisa, vese vanopera kuita mapurisa, one akaita musoja, vanopera kuita masoja. Why? Vari kufeeda mu-environment yechisoja mavari. Baba vakaita mbavha vanogona kuprodusa tumbavha, mogoti idhimoni, mweya weumbavha. Imwe yacho environment yaari kukurira ari, achiona chiumbavha. Mwana wechifeve anogona kuita chifeve, kana ukuita chifeve uripo. Why? Ari kubuda mu-environment yaari kuona ufeve uchiitika, saka ari kufeeda mu-environment iyoyo. Muri kuona here mimi kuti Mwari pavanopronounsa zvichaitika pana Adam, after Adam na Eva vadya muchero,
Mwari vanoti kuna Adhamu, iwewo murume uchadya cheziya, ndaisa ruvengo pakati pako nenyoka, icharuma chitsitsino chayo, iwe uchatsika musoro wayo. Mukadzi, ndawedzera marwadzo pakusununguka. Vachipedza kutaura mashoko iyayo, vakabva vadzinga munhu mugarden, muenvironment. Chikonzero, dai Mwari vakasiya munhu ari mugarden, chero vamutuka, chero vataura mashoko ekuti uchadya cheziya, environment yairamba, yaipikisana nemashoko aMwari. Saka kuti munhu atukike, anofanira kubuda muenvironment yakaropafadzwa, apinde muenvironment yakatukika. Saka Mwari vakataura mashoko, ndobva vamuburitsa muenvironment, because environment yaigona kumusapota mashoko akawira pasi. Panogara munhu, kwaanoswera nevakamukomberedza, environment iyoyo inogona kutambanudza munhu kana kudzosera munhu kumashure. Wosaka uchiona kuti imwe solution yekuburitsa mwana muzvinhu zvaari zvakaita semadrugs, kumuchinja environment. Izvozvo zvega isolution. Tisati tadzinga mweya uri pamwana, ari kumbogara muenvironment yakaita sei, ari kuswera nevanhu vakaita sei. Environment yakaita sei yakagadzirika kumwana wenyu. Mimwe misikanzwa yamuri kuti misikanzwa, imbotarisai kuzvikoro zvaari kuenda, imbotarisai vanhu vakamukomberedza. Musati madzinga mweya utsvina, imbotangai maburitsa mwana muenvironment isiriyo. Munoziva here kuti mweya utsvina yamunoti mweya utsvina, madhimoni kumachechi kwenyuko, madhimoni chairo rinofidha muenvironment. Wosaka Bhaibheri richiti kana mweya wakaipa ukabuda mumunhu ukaenda kunzvimbo dzamabani, ukashaya zororo kunzvimbo dzamabani, ukashaya zororo, unoti regai ndidzokere kumunhu. Kumabani hakuna mufundisi anodzinga madhimoni, but kumabani kune environment yekuti dhimoni harikwanise kugara kumabani. Hakuna kana mufundisi anoti come out, but kune environment zvekuti dhimoni rikasvika ikoko rinoti kuna hakugarike, regai ndidzokere kumunhu. Why dhimoni riri kuda kudzokera kumunhu? Kumunhu kune environment riri kufidha. Wosaka uchiona kuti a greatest deliverance ingadiwe nemunhu kumuchinja pfungwa dzake nokumushandura, nokuti dhimoni rechihure rinofidha papfungwa dzechihure, dhimoni reumbavha rinofidha papfungwa dzeumbavha. Saka mukadzinga dhimoni rechihure musina kuchinja environment yechihure, munhu anongodzokera pachihure. Mukadzinga dhimoni reumbavha musina kuchinja pfungwa dzeumbavha, environment, munhu anodzokera kuzvinhu izvozvo. Rega ndikuudzei vabereki kuti umwe uroyi hwamuri kuita kurerera vana kuEpworth nokuMbare, ihwo hwega iwo musati matarisa, musati mazotsvaga, musati mazofamba kuti mwana wangu akaroyiwa, muri kutomuroya nokumurerera ikoko. Saka muri kuti kuMbare hakugarwa, kunogarwa, but hakurererwe vana. Zvitori nani kurerera mwana kumusha kwamakakurira imimi kumusha. Ndava kumusha, madrugs, kana variko vanoita zvemadrugs havaitire pese pese. Kune kuna sabhuku anoti musha mangu handide tsvina musha mangu, muri kusvibisa musha. Saka vanoita vakahwanda, mwana wako anenge ari safe kumusha than kuMbare nokuEpworth. Kumusha hakupfekwe zvese zvese, hakupfekwe dressing yese yese kumusha. Ndava sabhuku kana mambo vanenge vachiti musha mangu handide vanhu vanopfeka mamini, munonyangadza musha wangu. Saka mwana anogona kuchengeteka zviri nani muenvironment yekumusha than kuMbare. Saka muri kuti mufundisi, mimi kuMbare hakubude vana vakanaka here? Rega ndikuudze, mukaisa poison mumvura inomwiwa nevanhu, hapashai vashoma vanorutsa vakararama, but vazhinji vanofa.
Saka nzvimbo dzandiri kutaura idzodzi ipoison. Kuraramisa kupa mwana poison kumbare kunana epwethu mune muchipa vana poison. Hapazoshaikawo vanowanirwa nyasha 2 3 vanobuda but vanenge vari mupoison. Iri serious. Why? Environment yeikoko vari kuswera nevanhu vanomwa madrugs pachena. Vari kuswera nevanhu vanoita chihure pachena vachiona. Zvokuti kanenge kachitofunga kuti kumira patouchline ndo upenyu hwacho kuepwethu. Kanenge kachingoona kakangodaiso kacheuka kakaona vanhu vari patouchline. Mangwana anenge akarukwa musoro nemari patouchline. Saka kanokura kachitongofunga kuti ibasa, igraft kuenda patouchline. Kwaari haoni chinhu chinoshamisira. Haanzwe kutya. But mwana akakurira kumusha chihure chinoshamisira. Kunzi vabatikidzwa vari mugarden kana muchibage vachiita chihure reni rese rinofamba zvinonyadzisa. But kune nzvimbo dzisinganyadzise kuita chihure. Ndo lifestyle yeikoko. Saka mwana akakura achiona zvinhu zvakadaro ari kufidha kubva kuenvironment isiriyo. Saka kana musina mari yekuloja kunzvimbo dzakanaka zvokuti mwana anenge achigara ari mujirahoro nokumuendesa kuzvikoro zviri nani. Zviri nani kuti muende kumusha kwamusingade kukweo. Kunogona kukukudzirai mwana zviri nani because mwana iproduct. Uri kuona here kuti uroyi wauchazotsvaga pamwana wako, mweya weutsvina wauchazotsvaga pamwana wako hausi mweya weutsvina, environment yaari kukura ari because pane zviri kufidha maari zvichaattracta mweya yeutsvina yamuchada kuzodzinga. Vana vamuchada kuzofambira kuti havasi kuroorwa, vari kuita zvemadrugs. Makambomuisa muenvironment yakaita sei? Saka kana uri kuda ramangwana rakanaka pavana zvichidaiwo wakazvitadza. Project yauri kutoita ndeyevana. Vana vaendese kumusha. Ngaagumbuke kuti mudhara ari kutigarisa kumusha. But kana akura uchamutsanangurira kuti sei makavaendesa kumusha. Paanokura mwana yeye unomuudza kuti sei wakamuendesa kumusha, waiavhodei. Than kuti muite mbiri yekunzi muri kugara mutauni. Vana vari kumajobheki vachiona yese inotambwa kumajobheki, vanhu vachitambidzana bronco vachiputa fodya vachidii. Wosa uchitoona kuti even mapoliticians havatombode kupedza environment iri kunana majobheki uko kunana Mbare. Vanotoida environment iyoyo because vanoziva type yevana vari kukura variko kuye kuti havavhote, havana basa nezvakawanda, havana kana vision. Haumbotora munhu ari kumadrugs ukamuti handei muroad. Saka havatomboipedza environment iyoyo. Vanotoda kuti vanotoimaintaina environment iyoyo because istrength kumapoliticians. Istrength yemapoliticians. Saka havatombo ndofiwo yemapoliticians vemutoriro nechichiya. Saka kana uchida kuraramisa vana vako, uchida kuti vana vako vazonzi vaenda kuUK, aiwa, kana uchida kuita statistics dzako, ingotsvaga kuti vanhu vari kunana UK vakazoenda diaspora vakabva nekupi vakakura sei. Tsvaga kuti vanhu vane makambani masvinu vari kuita zvino vakakura sei. Uchaona kuti environment yavakakurira ndo yakacontributa kuti vasvike pavari kusvika. Ita research yako uone. Research iyo inogona kukuudza kuri kunanga mwana wako kuti achaenda kupi. Kumadrugs here achakukwidza BP here kana kuti achakukwidza ndege. Unogona kuona neenvironment yauri kumurerera. Tarisa age yemwana wako akutoziva zvinyadzi. Akutoziva kutaura zvinyadzi. Kakutoziva kutambisa muchuno. Age nemwana wako. Tarisa tumadhanzi twake environment. Music environment. Zvinoona vana environment. Watch out kuti mwana wako ari kuonei. Watch out kuti mwana wako ari kunzwei. Ndauda kutopedzesa episode ino. Mwari vari kuburitsa Abraham muenvironment yababa vake Tera. Vaitenda kumudzimu
vaitenda kune zvimwe zvimwari, ndobva mwari vatanga vaburitsa abrahama muenvironment iyoyo kuti atange kufidha kubva muenvironment nyowani. Zvikoro zvinoendeswa vana zvavanodzidza izvi environment. Zvimwe zvikoro zvatinoendesa vana ngatizive kuti ikoko vachapusa kana kuti vachangwara. Pamwe pacho hamufani kutarisa fees, munofana kutarisa environment kuti mwana ari kudzidza pachikoro chakaita sei. Panogona pakachipa but pari kuproducei, pari kuburitsei. Kana muchishandira fees zviri nani, muchiisa mwana paenvironment yakanaka. Ndoda kukuratidza chinhu chekupedzisira. Ndobva ndapedza. Wakambozvitarisa here kuti mapoliticians vazhinji vana vavo avadzidze kunodzidza vana vedu? Vamwe vacho vari kunze kwenyika. Why? Vakatarisa vakaona kuti environment inodzidza vana vedu ipoison, inoposisa. Saka vakaburitsa vavo vana vakavaendesa muenvironment inongwadza, inoita kuti vave maleader amangwana. Saka uchiona kuti vana vemapoliticians ivavo ndo vacharamba vari vatungamiriri vachitungotungamira vachisiyirana zvimuti, because havasi kumwa muenvironment iri kumwa vana vedu, havasi kufeeda same food iri kufeeda vana vedu. Alright, haugoni kuendesa mwana wako kudiaspora kuti anodzidza ikoko, but haugoni here kucreata environment pamba pako inodzidzisa mwana wako, kutodzidzisa wega, kutanga kudzidzisa vana vako, kuvapa chikafu chinogadzira pfungwa dzavo nokuvhura pfungwa dzavo. Because in life tine mhando mbiri dzevanhu. Kune vanhu vanofunga nepfungwa, kune vanhu vanoona nepfungwa. Saka kudzidziswa kufunga imwe level, kuzovhurwa meso epfungwa imwe level. Saka kune zvikoro zvinoisa information mupfungwa kuti ufunge, kune zvikoro zvinovhura meso epfungwa kuti uone. Wosa uchiona kuti mumwe akadzidziswa kugadzira computer, mumwe akadzidzira kuoperata computer. Saka vanhu ivavo vakatosiyana. Environment yakamira sei? Mwari wenyasha akuitire zvakanaka. Ngatisanganei pane chikamu chiri kutevera. Isurprise. Muchikamu chiri kutevera ichi pane nyaya tiri kuda kuti tibate iri sensitive. Saka ndoda kuti ufollowe, uitsvage muepisode inotevera. Mwari wenyasha akuitire zvakanaka. Zita harichinje. K Kahari the solution. Shalom.